Hanzi mudzimai anorasikirwa neupenyu mushure mokutakwa nemhondi achibva kunotora mari kumukuru. Guys, mhondi dziriko, ngatichenjererei mhondi. Vanhu variko, mabhinya variko guys. Nyaya iri panapa yakamira yakadai. Zviri kunzi izvo imwe mhondi yanga ichityisa vagari vemushurugwi inofungidzirwa kuti yakauraya vazhinji vekumukuru kuchachacha uko vangadai vakaenda kunotora imwe mari. Guys, hanzi Mary Matonda 67 weMandema Village iri pasi paSabhuku Ndanga kuShurugwi akashaya mushure mekubayiwa nebanga musi wechina svondo radarika. Akanga atora $100 pazuva rimwe chete iroro. Zvinofungidzirwa kuti mhondi iyi yaive yechikwata chaibira vanhu mari pamukuru. Vazhinji vakasangana nechiitiko ichi vanoti vakarwiswa mushure mekunotora mari yavo kumukuru kuchachacha. Matonda akange anotora mari yaaive atumirwa nemwanakomana wake. Akadaro mumwe mutauri kuedza kuwana chirevo kubva kumukuru wakashaya basa. Guys, mashurugwi ariko. Ndo mashurugwi aya anotaurwa aya guys, anotyisa. Guys, ngatingochenjererai upenyu hwedu. Vanhu vanoba variko. Shuwa munhu kuurayirwa mari yake yaenda kundotora. Guys, zvinhu zvinorwadza. Ndo nyaya yandangouya nayo kuti mungovawo guys kuti zvinhu zvachona hazvina kumira mushe. Thank you guys nesupport yamuri kupa pachannel inoyi. Thank you very much. Like a Hellcat.